Ndiri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kumastreets kuti kwandi kuita kunoko. Izvozvi kune video iri kusekeleta yani yaMai Chikwereti. Ini ndatozozviona mumastreets kuti vanhu vakuvati Mai Chikwereti. Vandova Kristo veve vandakambotara nhau nezvavo zuro. Pane munhu watora video ari kukoti. Asi pakutora video pepe pane munhu anga achiti bhadhara ndobva ndati kundiani kuti bhadhara Chikwereti ndobva ndatendedzwa kamera kudai ndimaititi vakatofika zvavo nguva yachitema Mai Chikwereti veve vanga vakachena zvavo regai ndenge ndangoti zvangu chakanaka mukaka urungu mai ivavo Chikwereti ka vanga vachiratidza kuti munhu munako zvake munhu mutsvuku munhu munako vakazvinakira vanga vakazvichenera zvakare pavhidhiyo ipapo vanga vakazvichenera tochibvapo toenda pakuti vamwe mai vanga varipo vachanzi vakatora makusheni asi hana kubhadhara zvika nemunhu anga ari behind the phone chikanzi saka moti vakatora makusheni here vakasabhadhara uye mati wabatira pano zvikanzi hongu vamwe ndokutanga kuti unotorerei zvinhu iwe kana usingagoni kubhadhara why do you do that nevanhu chi vanga vari behind the scenes vamwe chandina kuvaona zvedu ndobva ndachirege tinzwa kuti kuma-comment section vanhu vari kuti chii title mbva yanzi machi mai ava ndavanyarira umbavha haudi hunhwa munhu akanaka kudai indaiona paushamwari andikura nemhando kwandaionera ndokubva ndatoona vachisleya hanga vachisleya mai vava vachizi slay queen tochibva ipapo toenda pakuti vamwe vakati yowe kuda zvinhu zvausingakwanisi kubhadhara here ko sei vekubirwa vacho vasina power vakangoneta kudero nevamwewo vacho zvikanzi pamwe vambotyisidzirwa ka handiti mumwe munhu akashedzerwa kunzi mbavha kubvunza Chikwereti here zvakaoma ko kutofamba achienda ari kutembei ende vakabirwa vari kutya ende vakaneta nekuti ipo vanzi mbavha bhadhara Chikwereti afamba achizvindira hapana mutevera vamusiya akadera achinda zvikanzi musamanyarira ingataivewo newedu Savana pano aiita zvakadarika izvo Savana nandimuzivi ndatanga kutomuona ipakuti kune munhu unonzi Savana waiba handisikamuzivi hazviperi mushe maiwe mura haatye munhu hanzi thief ende vakabirwa vari kutozeza kutaura vacho anzi adi kuvaendera ari 1 kana asingatyi taura hako akasimbirira kuti anogona kutaura ndosaka vamwe ndokuti zvakare what business transaction is this where a person can just waltz out of a shop akabata zvinhu zvaasina kubhadhara musada kutiita matrisomy 21 if she got those cushions on layby she would have made a down payment otherwise this is garbage zvikanzi ndemumwe uyu tadiwa taura zvikanzi search her name name and shame she is well known kama ikoko so in that case why do people continue to do business with her it still doesn't make sense that you let a person walk out of your shop no down payment nothing and all you have is their word come on na uyu manje angata chirungu zvanzi there is no smoke without fire why he vanhu vakadzi kunyebera spokelo na madam boss why he always nevamwe wavo zvanzi aimbobudikira zvino akuzikamwa saka zvave zvikwakewo zvake handisikuziva kuti angada kuti chii apapa saka ndozi trading randaonawo zvakare iroro vamwe ndokuti mai ava vakanetsa kuname and shame vaivhara vanhu mari dzorwadza $1,400 US mari dzemavenue ndakashamawo kuti vakavhara nawo namaititi 2 weeks ago vaive kubirthday remwana wavo ende vachiwirirana maititi havana chavakavharwa ava vaitoitirwa dheko mahari maititi amenowo handizive nyaya dzavo but this lady akavhara vanhu mari dzinorwadza I remember vakavhara munhu over $1,000 US some few months back tikaenda kupage kwavo mai ava vamwe ndokuti zvakare maititi haana mangwana hanzi vaida kurayiwa namai maevents kana kuti namai Chikwereti kuti vasare vachitora mari rovai munhu apa ngaachene sei zvakaoma zvazvo nyaya iyi handina kumbobvira ndainzwisisa zvakaoma wena ende futi huye bodo ini ushamwari kana uchipera hwangu ngaupere pasina zvekudai hanzi thief aimbotamba sei naye pese apa paita sei
paipostwa achiziva ithief nekuti azoitwa zvaasingadei yave thief. Mai ava zimbavha vanhu vakawanda vakachema navo vakavhara a certain lady $1,400 kugrupu rename and shame. Vakaita mbiri vanhu vachichema navo, umwe akavharwa $500. Mari inogwadza bedu we kuwana mbavha inofuma nekuchena kwevamwe, handiti nekuchema kwevamwe. Imbavha hatisi kuramba paiexposwa ushamwari wakaramba uchingoendera mberi. Ko nhasi zvazodii kumuti thief? Aisaziva here kuti ithief nevamwewo avo. Vamwe vakati but think ndiye atanga kuendesa Luna maonero angu. Taura zvako, mbavha imbavha. That lady is a thief. Anoda kudya zvevapfupi nekureba. Hatisi kuramba imbavha. Tiri kuti shamwari yake kuzoona umbavha nhasi pese paiexposwa ushamwari waingotswa wani ende zvaipa nhasi nekuti vanetsana ndo pane point yangu zveumbavha hwake hatinei nazvo. But ari thief ndeuyo ka vamwe vakati zvagara zviri natural kana mahombo apera paunofumurwa kana kuti pamunofumuranwa muchiri kutamba menge muchite ushamwari bho kana wazopera woona kuti ndakade sei ndakamoshwa. Hatisi tese mamero ndiye zvekumahombwe izvo maitika vanosora kubvundira vana remangwana. Zvikanzi akatora kushop akasabhadhara. Hatisi tese takaderewo vedu musatibatanidzira kuti vamwe vakusarisa tsumo yekuti mukadzi mutsvuku akasara anoba mukati vatsvuku vana stiri pano takambobirana ndevamwewo avo. Zvikanzi matoone vhidhiyo makazinzi kare madii mandiudza kuti kune koti ndanoitawo witness imbavha iyo mbavha hombe chaiyo chaiyo nevamwe. Zvanzi ko matove nevhidhiyo zvenyu henyu vagoni. Problem ndeyekuti as a nation we just judge a book by its cover. Munhu akangotsvuka chete and kuita good looks they can get away with anything. Apa achishina kana kuti achishaina zvake rova munhu mhani ndivamwewa. Unogorova munhu sei iyo nyacho iri kumapurisa iwo achichobuda mukoti unosunga ukaindawo. Imika musazodaro huye bodo futi kana. Vamwe ndokuti zvakare all the time tinojaja vanhu zviri wrong. Anotanzi unogeza unonzwa koma kana maini kuda kunyengerera ushamwari nekuti atsvuka anaka huri. Vamwe ndokuti thief ndo kunotadza mukadzi uyu because machenero acho haadeserve kunzi mbavha. Ndo vamwewo avo. Mukadzi uyu imbavha shame. Ngavamukurure bhutsu idzo ndevamwewo avo. Vanonzani? Vamwe vakataura kuti ndiKristu here uyu. Zvakaoma zvokwadi. Zvikanzi ndafarira vhudzi neskini pana mai chikwereti. Sori hake akunyadziswa nechikwereti chakashata kudai. Kristu wakuzvikanga nemafuta ako the way yawaitaura manyebo about Taira. Hey, ndiwo kuti une V11 raTaira uchilambasitiwa nevamwe achilambasitiwa nevamwe baba ukanzi budisa ma-V11 dololo uchida kufadza your best. Nhasi maakufumurana kudai Mwari havadhakwi. Zvakaitika kupi Kristu achiti ane V11 mai ava neumbavha hwavoka apa abacksteba munhu asiri wrong person. Ngavakohwe next time vachaziva kuti backstab very at your own risk. That's Ferry's character. Ukamudena mese you won't be able to change here. Ipapa kera asati atombotanga anzi ikansensenza mezvorevei kuti haasati atombotanga naye zvake achamudzokera futi. Pasina kuti nhasi atadza kubhadhara taizongoona kuti here imbavha zvokwadi tasingazvombofi takazviziva nevamwe vamwachara. Hanzi vakadzi vatsvuku vamasaita nhingi vanoita nhingi nevamwewo avo. Akakwereta hakusi kuba nevamwewo. Musadero veduwe zvazvekungopomerwa izvi kana wemapiro wachoni akangoratidza kuti ari kutomanikidzwa kutaura. Ndivamwe vatotanga ari kumanikidzwa kutaura pafoni. Nhasi akunzi thief maitamba mese. I don't support her behavior but mighty musadero mumwe wenyu nevamwewo avo. Vakadzi munonyadzisa sure. Thank God my life got no drama.
pafeya zvine nesu rova nayo ikoko kukoti pamwe akatotengwa futi munhu uyu he matiti vakachena ndivamwewo avo kati hazvina kushata vamwe ndiwa kuti dai magadzisana kuseri musina kuita zvamaita zvekutora vhidhiyo handizi kuti watora vhidhiyo ndiani handizivi ipapo kuti watora vhidhiyo iri ndiani zvikanzi konyakubirwa sei akangoita kunge akaneta-neta vamwe akati atumwa zvikanzi hatasi hazvizivi zvikanzi she's a thief vanoda kudya zvavapfumi kureba mumwe ndokuti disclaimer vedwe uyu ndilini mudlozi shons ati madam boss takawaziva nechihurihuri chavo mushure mekunge friendship yapera mai makete tikawaziva kuti vanopfuwira nekuda kuti friendship yapera mumwe wacho uyu akazika umwe negreen dzake maseconds haana mota nhasi we are here carry on si ivo vakatombo tsuridzira gore riya nenyaya yani yevaperfume vakaudza mburidzi kuti $10 yako uchapiwa neph keep commenting handina zvangu zvekuita nevamwewo avo saka ndivamwewo vataura saizvozvo tikati satizivi nekuti ndonasa kuti maiti vanga vati uyu munhu waida kuvauraya ndonasa kuti ndofunga ndo pari kubva penyu yakuti waida kundiurayira mari yangu iwewo watuma futi pa yangu ndo pane enga yavo kana ndisingaresvi zvikanzi nevamwe now seeing that she's a thief after vanetsana here she didn't know paise paipostiwa munhu here tikati hazvina kushata vamwe vakati it said I know someone wakavharwa and her wedding was a mess, ruining someone's special day because of greed and dishonest. People vanovhara vanhu vanorwadza akanetsa kuname and shame this lady akachemedzwa vakawanda hazvina kumufita at all saka akachemedza vanhu nekuda kwekuvavhara saka regai ndingoti ndozve zvimwe zvinhu zvandaona kuph macomments kwozoita mamwe macomments abuda nekupeji rimwewo iri kwananjiji vangu vakati aiwa isusu because vanyora vakati mai vesafire vapinda busy hanzi people she owed heard she was appearing in court and they went to the court to confront her mahwani chaiwo ko ivo vakazobhadhara here wemaperfume ndemumwe uyu zvikanzi chero mai safire vakanzi vari wrong I pray hangu mwari avarangarire vana vavo nevamwe ndokuti zvakare maiti ndovadedza vanhu don't mislead us headline yenyu hamekuti ndiadhimire kwati ndianiwe kwaanjiji ndobva wapindura vakati why would I be misleading anyone with the headline ko inga ndati hanzi ndio zvaitika mushure mekunge vaenda kukoti zvekuti ndinhingi atuma izvo ndimi makutotiudza nekuti I'm not privileged ndofunga to that information ndo zvavapindura zvavo ndo zvandingati ndo zvadaona asi vanhu vakutaudza kuti kuvhara hazvo kuna kuvafita zvavo neganda ravo nekuchena kwangu wakaita vanhu vadziwa singambeti vabatikana they were so touched about that saka ndo zvananangwa hangu nazvo muvhidhiyo yangu ino ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.